Makadi vana veZimbabwe kumatimana enyika nevari diaspora makadi zvenyu. Nasitafara sevana veZimbabwe. Vazhinji vari kutibata kumakona mana enyika vari kurairidza kufara sekufarawo kwandiri kuita inini. Madzibaba veshanduko. Tamirira shanduko vana veZimbabwe. So vana veZimbabwe pane mashoko ataurwa na Comrade Geza akakosha kwatiri vana veZimbabwe. Ngatibatane tirwise zvigananda. Ngatibatane tirwise ED nezvigananda zvake. Ndozvazvakutoda vana veZimbabwe. Isiso opposition tikangonyarara tiri panguva yakaoma nokuti ED ada kutoparadza opposition zvamuchose. Aite one party state muZimbabwe. Ada kufa achitongosira vana vake nevazukuru vake. Saka vana veZimbabwe atide kugarira mutemo kwakadaro. Constitution izvezvi yeZANU-PF vaiponda vagarira vakubvajanura. Izvezvo hazvina kunaka. So tiringokurudzira vana veZimbabwe kuti honai kubirwa kuri kuitwa nyika. Minerals mangana ari kubiwa sekugara kwandogara utaura kuti how many minerals dziri munyika dziri kubiwa nezvigananda. Vari kuita madiro aJoργina, kuita madiro nezviwanikwa zvenyika. Vachidya voga vashomanana vanoverengeka ndo vari kudya mutakunanzvo wenyika ruzhinji ruchitambura. So tiri kukurudzirai vana veZimbabwe kuti mashoko ataurwa naComrade Geza ngatibatanei. Musi wa17 iri Friday sekutaura kwavaita. Ngatipinde murodhi. Ende vasimbisa vakati security iripo. Saka munotyei kuvana veZimbabwe. Nguva yakwana yokuti nyika isunungurwe. Vana veZimbabwe tipinde muKenani. Ndine mamwe mashoko andirwadza zvakanyanyisa. 7 billion iri kushandiswa naEmmerson Mnangagwa pamwedzi woga. Ko zviganandawo zviri kushandisa mari iyi. Mabhillions mangana ari kushandiswa pamwedzi muZimbabwe. Isi takangotarisa takangoti ndeye vana veZimbabwe. Haiwaka nyika ndiyedu tese ngatidye mutakunanzva. Shwa wese angotambisa magaro mota. Atambisa magaro mota. Angoti 2030 mota. Iyo maprofita makona mana enyika vari kushandiswa kunyanya kwana Joani Masowa. Nemamwe maministry akati kuuya mazuva ano vari kushandiswa vachipirwa dzimota. Ndoti shame maningi kwamuri. Makarasikirwa ende hamusi kuziva zvamuri kuita. Neramangwana muchachema. Muchachema chete mune ramangwana. So vana veZimbabwe yanguva yekubatana. Yanguva yekuti tizvisunungure isusu vana veZimbabwe. Hakuna ari pamusoro pemutemo. Hakuna anotsikirira mutemo. No one is above the law. Munhu wese ngaatedze mutemo. Izvezvi pane munhu akatopisa musha wangu. Chinonzi Comrade Wale. Chinotoposta chiti ndakapisa. Chichitokumbira motikari kuna achivhayo. Otopirirwa motikari yekuti akapisa musha wangu. Mapurisa vachichikafana kumusunga. Toti nyika ine mutemo here ipapo. Iko zvinhu vanhu vangu vakabomberwa mumba, musha wangu wakaparadzwa, zvinhu zvese zvikaparadzwa. Mapurisa vanototya kusunga, kutotya vanhu veZANU-PF. Vamwe vakaperera magrade 2 temu yekutanga vasina kana chavanoziva. Vanotya mapurisa vazhinji vazhinji mapurisa vakadzidzira basa. Vakatoenda vamwe maform 6 vamwe vakaenda kuma university vakazinda kuchipurisa. But vanokontrolwa nemunhu akaperera grade 1 temu yekutanga. Zvinhu zvinorwadza vana veZimbabwe ngatibatane. Nyika yeZimbabwe nyika yakanaka. Ine maminerals ese. Ekuti tose tikabatana nyika yeZimbabwe inosununguka. Nyika yeZimbabwe inonaka. Nyika inoshaya ground rebhora chairo. Kushaya ground rebhora munyika zvinonyadzisa mani. Vana veZimbabwe muzvipatara muna kana parasite chaiyo. Vanhu vari kurara pasi chaipo hapana kana zvimubhedha. Mapatients hapana kana pekurara. Vanorara pasi pafloor.
asi vanhu vachipirwa motikari zvinobhowa zvinotorwadza nyika. Mari isiri yavo futi, mari yeZimbabwe, mari yenyika iri kuitwa madiro aJoojina kudaro. Isu vana veZimbabwe takatarisa, aiwaka tiri kuti ngazviperi. So pamberi nemi Comrade Geza tokusapotai nokuti nyika kuti iende mberi yakuda kuti isusu vana veZimbabwe tibatane tizvisunungure toga, ndizvo zvazvakuda. So vana veZimbabwe kumatima nenyika nevari diaspora ngatibatane tibvise mhando idzi, nyika yedu inake. Kuzi motikari dziri kupirwa vanhu, mari dziri kupirwa vanhu, dziri kuflashirwa vanhu, imari dzenyika, imari dzenyika. Pati muzvipatara hamuna kana mishonga, hamuna kana mapiritsi, vari kuita madiro. Vanhu vari kupondwa, vanhu vari kushungurudzwa, vanhu vari kusungwa. Wangotaurisa chete adzisunga ikanda mukati. Mutemo, nyika yacho haisina mutemozve. Angotsimudza musoro anzi batai uyo mukanda mukati, rovai. Wataure kusiyana mafungiro haisi mhosva vana veZimbabwe. So vana veZimbabwe kuti tisununguke ngatibatane, tibvise mhando idzi. Nyika yedu yakanaka mani. Ndinorwadziwa ini. Ndinorwadziwa kana nesu takazviramba zvimotikari izvozvo. Takadziramba mari idzodzo. Because taida kuti tese tidye tigute, kwete kupa munhu wani kana kupa vanhu vashoma kuvamwe vachirarama nei pamari yenyika. Vana veZimbabwe ngatibatane, ngatifungei, ngatidzamise pfungwa dzedu, tiite chinhu chimwe chete, tibatane, tibvise mhando idzi. Nyika yedu yakanaka iyi. Ndokutendai vana veZimbabwe kumatima nenyika. Tikaita zvataurwa naComrade Geza, nyika yedu inosununguka. Ndatenda.